Muri Zimbabwe uyai panapa timboonesana timbosasa nyaya iripo iri kuitika. Munoziva kuti kana muchinge matondoona ndau yakudai so pane zvakawanda zvinenge zvichiitika. Handisi munhu wekuti ndinongouya but ukatoona ndatouya panapa chibva kuti hazvina kumira zvakanaka. Ende kana uchingoripo unoziva kuti iwe unodedzera kuti pasi neZANU-PF tangane kulike this video right now izvezvi kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Nhasi rekedza nditangire panapa paita musangano zvekare weemergency weSADC uri kuda kuitwa. Unongozva kuti DRC yativhurira hombe. Nyaya yekuti DRC hadzisi kupera zvakanaka. So the Southern African Development Community SADC is set to hold a virtual extraordinary summit of head of states and government this Thursday. The virtual summit is expected to discuss the security situation in the Democratic Republic of Congo DRC. That is the current situation right now. Ndo pane nyaya iri kuitika, nyaya iri kutora nzvimbo, ndo zvinhu zviri kuda kuita sei kutora nzvimbo. Guys, I don't know. Last time vakamboita zvakatadza kupera vakangoti tozoda today unozonzwa ndiko kwacho DRC vari kuramba vachingoenda M something M23 iramba ichingotora ma cities ichingoenda yakadaro. Saka nyaya dzacho dzine dzisiri kupera zvakanaka but iko zvine zvavagadzirira kuti vaite imwe meeting zvekare but tichazoonesana kuti meeting inenge iri papi. Regedzai ndiregedza kutambisa nguva ndibva ndangoti panyaya nezuro. I think ndakazvitaura ndikati ZANU-PF zvatoitika panapa ndezvekuipa pressure and I would like to thank you all vakakwanisa kunyatso like that video kuitira kuti vanyatsonzwa pressure yakasvika vakabva vamhanya nogadzira kumovhara paya because pane photo rakanga karatenderera nditi photo harina kuvapa pressure yakakwana petakazonga kugadzira mavideos takukanda ikoko vakabva vaona kuti situation irapa haina kumira zvakanaka petata kukomenda on nyaya iyoyo makaiona. I think mavideos makavaona petinenge tichiti like kuti vaboikane ndo zvatinenge tichitaura. Nhasi vazobudikira vari kugadzira parodi yaya vatogadzira nechimuti zvavo ndo chavari kutsindirisa chavari kustamba. I don't know kuti zvine musoro here nekuti rodi iyoyi panopfuura nemota chaiko maheavy trucks gonyeti chairo unoona richitopfuura neipapo. So I don't know kuti kachimuti kakakasimba here zvokuti kanga stamba rodi ndo nyaya iripo nekabhara shuwa uya nekabhara kubva amenwa and this guy takatomutarisa amene kuti ndo chizanu chaanenge achiita haana kana worksuit zvekuratidza kuti vari kuita something chiri serious. Ari kungoya kunoita for the sake of kungotora ka video for the sake of kungotora ka photo. Zvinova zvinhu zvatiri kuramba izvozvo because kuda kungoya kunobelieve sana tatopa gadzira tapaita sei pari kudiwa vanhu vanoitawo zvinhu zviri professional. Unozoshamisika wakunzwonzi munhu yeye tenda iroro akatopuwa kana 500,000 kana million chacho ndopo unozungwa zvichinzi vana vanoluta. Amen. Nyaya vairamba nhasi vakuinhingirikina propaganda yando zvainoita but zvimastambing machine zvakachipa guys. Sai mukatarisa izvi zvimanhikirini izvi they are very cheap and they are very affordable. I don't know kuti why vachiswera vachida kunostamba nezvimuti style yekudharadhara. Gonyeti rakasvika ipapo rikangotsika zvobva zvawira mukati. What's next? Ratogomba futi chagonekwa chii hapana. Asi mari inenge yatoshandiswa patonzi pagadzira udhara ivo votoenda vanongoti zvatogadzira zvinogara makore akati wandei. Ndo nyaya yacho inenge ichinetsa kuZimbabwe iyoyo hamadzadiwa. Handizivo kuti munoionawo sei nyaya yakadaro. Ndiri ipapo ndiri kusangana nemumwe muchinda ari kunzi azviuraya mupurisa. Ndo nyaya imwe yandiri kusangana nayo panapa anonzi Cloud Jele who was stationed in Gweru has committed kuzviuraya. He left a note saying life has become hard for him due to economic hardships and poor remuneration. He says dying was only perfect decision. He apologized to his family for this decision he made. Ndo zviripo zvati ayo atokumbira regerero kumhuri yake asaona kuti kuzviuraya ndo kungangoshanda. I don't know kuti how many times tichivaudza vakomana havanzwe vanenge vagoshandiswa nevanhu. Saka zvinhu zvacho zvine zvakuitika mabasa avo iva vazhinji vanoshanda basa iri kuti uchivaudza kuti honai zvinoitika zvimwe zvacho kaonesana ichero nemashefu enyu kuti zvemokutitisa izvo hazviko but unozoona vakutanga kuzviuraya one zvinhu zvinosiririsa ende hatikurudzire kuona mukomana wechidiki akadai so wachinzi azviuraya nenyaya yekuti zvinhu zvakaoma zvinhu hazvisi kufamba mumushe. Hatikurudzire kuti zvidaro. Tingakukurudzira kuti arisiye basa racho kana ari kunyatsoona kuti nderechirombe because isusu takatombobvira tichikomenda about mabasa ewayo vamwe vakazoti ayo musashoore mabasa evamwe. Asi ameno inini nyaya iyi chokwadi chiripo hamadzadiwa ndechekuti iri kutondirwadzawo kuona vakomana vechidiki kana kuti mapurisa echidiki vanova ivo vanofanira kuzova future yemangwana vachizonzi vazviuraya. Ndo nyaya dziri kuitika pano hamadzadiwa dzatiri kusangana nadzo paZimbabwe. Tingangoti ndo current situation, ndo nyaya dziri kutenderera, nyaya dziri kutrenda. Kana uchangosvika pana pari first time yako unoziva kuti nini I will never disappoint. Gara wandifollow kunotiteera chaiko
like this video iko zvinezvi. Kana usina kubaya pakanzi subscribe apo, gara ungonanga. Toramba tichingokupai nyaya dzese dzinenge dzichiitika zvamanje manje. Amen. Mungosara muchiteerera audio iri panapa kana muchida mozondudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Kana uchinge uchida kusendawo yako audio chingobayirira ungosenda ipapa panhamba dzichange dzichishowa pascreen ipapa. Kuti mubvunzo wangu wekutanga ndeyekuti nyoka yemabhunu uyu ari kuda kugadzirisa nyika nenzira ipi, ende nzira yaari kuda kugadzirisa nayo sekuona kwandiri kuita inezvi hazvisi kushanda, hazvisi kuzoshanda, nekuti machi yaari kutaura haisi kuzonobuda. Zvandiri kutaura izvi ndiri panapo, machi yake yaari kuda kuganaiza kuti kuchava nemachi haisi kuzobuda, nekuti vanhu vaari kuda kushandisa kuita machi maopposition party ndokune vanhu vaneta. KuZANU-PF hakuna vanhu vaneta. KuZANU-PF vari kutoti 2030, ende ukazotarisa zvinhu izvozvozvo uchazviona. Kile nyoka yemabhunu ari kukanganisira chinhu 1 paari kutaura kuti tise vachivenga, tise vachivenga. ZANU-PF yazoti ari kutaura akarerekera kupati yake. Nyoka yemabhunu kana akaraswa nepati yavaMnangagwa ngaaseda kudhonzera vanhu vese tigadzirise problem yake. Handisi kuona zvichishanda izvi zvemachi izvi, handisi kuona zvichibuda izvi zvemachi izvi tokutaurira ndiri panapa, nekuti vanhu vari kudhonza kuti vaite machi maopposition party. Chinhu chekutanga vanhu havasi kuziva kuti kumachi yacho tiri kundomachira chizoisani, ndiani achangazenga aripo watinoda kufaitira kuti azovepo. Hurumende yerida kubva korit, kana hurumende yabva ndiani achazenga achigarapo, ndiani achazenga achitomukamirira nyika. Izvi zvetransitional government hazvisi kunyatsobuda chaizvo chaizvo. Dai takatonzwawo kana ani Nelson Chamisa kana mutauri waChamisa kana anyone ari kusaidi kwaChamisa achitaura kuti vakomana ngatipinde murodhi machi musi wa31, asi zvakangonzi zii ndinyoka yemabhunu chete, ndiye chete ari kurwadziwa. Kumaopposition party hakuna ari kurwadziwa. Nyoka yemabhunu ari kutomirira ZANU-PF, ari kutoda kutobvisa vaMnangagwa oisa waari kufunga kuti ndovanoda, ozviita seakapenga sezvaari kutaura kuti handira stereki. Utori nestereki, stereki unayo. Nyoka yemabhunu stereki anayo, ari kutorwira position yakewo, zvigaro zvaari kuda. Zvino iyoyo inini ndoti pasina nyoka yemabhunu isi tati tiri kuda zvinhu zvevanhu, kwete zvekumiririra chipato chako cheZANU-PF. Toida ZANU-PF asi utungamiriro huriko ndo watakashora. Zvokuti ikagadzisa utungamiriro huriko pamwe togona kudzoka kwairi. Saka ndati zvenhingiriri zvokubatana kwehurumende yemubatanidzwa idzi kule ni kunyeperana, murume ari kunyepa. Uyu ndio ZANU-PF akatomira ari wezanu, ende zvinhu izvo zviri pachena, ende ari kutofaitira kuti vachivenga vapinde. Vachivenga vacho vari kufaitira vanzi vapinde vakaitei, vaive kuhealth maimanja. Takaona madhokta manesi achidzingwa, kudzingwa ngevana vadiki, qualified doctors akaenda 5 years, kudzingwa ne1 day semadzingira akaita paya. Saka vari kutarisa kuti munhu iye achazonogara achironga zvinhu. Vachivenga tinovada asi kwete kuti vati president. Vachivenga ngavave vari ngori advisor wenyika, vachiadvisa vanoziva zvavari kuita voita. Zvenyu zvokugrebha masimba izvi muchinyeperana nenyoka yemabhunu. Nyoka yemabhunu ngandikutaurire, machi yavari kuzama kutiudza kuti kune machi, hakuna machi, ende uchaona zvichaitika. Uchaurayisa vanhu iwewe, nekuti kubatana hatina, ende ukaurayisa vanhu tichakutsvaga. Saka mira zvokutaura zvokuti ZANU-PF vaMnangagwa vachivenga, nyarara nyaya iyoyo. Dai ukauya nenyaya yakanaka kuti vakomana handi tinobvisa nyika vanhu ava, ukarerekera kuvanhu, kwete kurerekera uchitaura uchiapoinda mapurezidendi, uchitobva wati Mnangagwa ndiye Chiwenga ndiye achabva vazive president, ukurasika. Hausi kuzobva wakadhonza vanhu vese opposition party, havasi kuzoya kuzokubatsira, nekuti vane riya ra2017. Riya ra2017 vanaro mupfungwa, usafungidzire zvakapera. Nyoka yemabhunu ukatokanganisa from the word go, haubudirire zvachose, haubudirire. Vachivenga vari kudhonzera tinovada asi noti kuti vaite president, ipapo ndo pandoramba, hazvibudezve. Baba vaye vane utsinye vaya, baba vane utsinye umwe unosirira, what about our president?
iyo uore waunotanza hwana uore hwakaita zvinhu zvakaitika kwachivanzo hakumana taura ichokwadi. Mabhiliyonzi aya aitaurwa anditi waiwe involved iri kupi mari iyo ngavadzose first tizive kuti havaite uore. Musanyeperana kuda kuisa mumwe munhu anotikanganisira futi mangwana. Zimbabwe kana yanzi hainake hainake, siyai zvakadaro, timame nenhamo, tikware nenhamo, siyai zvakadaro. Zvichazviita mheno rini nekuti madhonzero amuri kuita haabatsire. Kutofungawo kwangu inini dai mamborwa kana zve6 months chete kwambofa kwamboparara zvinhu pamwe ndokuti zvigadzirise zvaitika paDRC apo. PaDRC vari kurwa izvo ndopava kutanga kuti ngatiwirirane ngatitaurirane vanhu vambofa. Izvi zvenyu zvenyika yamabhunu zvokuti nyepera izvi siyanai nazvo, tidi kuzvinzwa. Munyepera vanhu uchaurayisa vanhu iwe nyoka yamabhunu.